Vice President Constantino Chiwenga has criticized Zimbabweans who pose as business people without traceable capital or legitimate businesses. Kusangana kwatikuita zvakare pachanel ino, channel yeZimwitness TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Vachitaura kuZimbabwe National Chamber of Commerce ZNCC Congress yakaitirwa iyo kuVictoria Falls on Thursday 26 June 2025. Vice President Chiwenga condemned avo vanozviti mabusinessmen asi vasina mabusiness anonyatsobatika anooneka avari kuita vachiita zvemukoto. Vanhu ava vakataura vachivati vanonzi mabriefcase entrepreneurs avo vasinganyatsozikanwe kuti source of income yavo chaiyo ndeipi. Muri Zimbabwe ndoda kuti muone video ravachiwenga vachitaura pamusoro penyaya iyi. Mapedza kuona this video ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. We all know that man does not fall from the heavens like manna. The time of Moses are no longer here. Real business are built through hard work, discipline, sacrifice, and value creation. The day of reckoning is inevitable for those who undermine our economic integrity by engaging in shadowy dealings. It's coming. Let us not mortgage our nation's future for fleeting gain. Equally, imperative to this shared national and developmental vision is our corrective stance on integrity and accountability. As we deepen public-private partnerships and catalyze economic growth, we must decisively shun corruption in all its ugly forms.